Rukariro oro rwangu rusembire kuna Kristu handinawiri nemuno asi muzita raJesu ndinomira kuna Jesu ndiye dombo ndeyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu kuti awikwa nerima tsitsi dzake ndokarira mumhepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye dombo ndeyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu Isifungo siqinile kulabo abathembile nanxa mina ngikhangele uJesu ngisamthembile uJesu Jesu Kristu Kristu idwala konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula kukhala ithilongo kuyena ngikhuphukele ngigqokise ngigqokiswe ngobungcwele esigodlweni ngiyovela uJesu Jesu Kristu Kristu idwala konke kunye kuzodlula kuzodlula konke kunye kuzodlula kuzodlula uJesu uJesu Kristu idwala konke kunye kuzodlula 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 Ndiri kufunga nekunaka kwenyika iyo ndichasvika kowira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyeredzi here ndichawa nenyeredzi here chiremba mumane ruzuva rowira tomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here musimba ratenzi ndoda kunamata ndiwe semuwani wemweya nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwazvo ndichawa nenyeredzi here chiremba mumane ruzuva rowira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichafara kuona uso waJesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawana nyeredzi here chiremba mane kumusha Tichawane nyeredzi here Chiremba Tichawane nyeredzi here Chiremba Mumane ruzuwa rowira Chiremba Tomuka ndaponeswa towe kumusha Tichawane nyeredzi here. Kwazivai vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari nekutitendera kwavaita kuti tisangane tichitaurirana pamusoro pezveukuru hwavo. Pazuva ranhasi Mwari vachitibatsira, toda kutaura kubva mukati metsamba raGenesis, Genesis chapter 5 ndo patinoda kuti tinge tiri pazuva ranhasi. Genesis chapter 5, Mwari vachitibatsira tiri ipapo. Tozoenda kuna Kings ndo kwatichazondopedzera nyaya yedu. Regedzai tiwane nguva yekunamata. Mwari vari kumusoro kudenga, tinokutendai panguva ino nemukana wamatipa wekuvhura shoko renyu. Mweya Mutsvene wenyu wakanga uripo wakabatsira pakufemegwa kweshoko, dai ungavewo zvakare uchabatsira pakududzigwa kwaro pazuva ranhasi. Mbiri nerukudzo zvikopiwa kwamuri naJesu akatifura pamuchinjikwa. Amen. Genesis chapter 5 tichibva naye kutanga pavhesi ya1 inotiyo, ndiyei bhuku yamarudzi aAdhama. Musi waakasika munhu, Mwari wakamuita nomufananidzo waMwari. Wakavasika murume nomukadzi, akavaropafadza, akavatumidza zita rinonzi munhu musi wavakasikwa. Adhama wakagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza, akamutumidza zita rinonzi Seti. Mazuva aAdhama shure kwokuberekwa kwaSeti akanga ari makore ana 600, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose oupenyu hwaAdhama akanga ari makore ana 830, akafa. Seti wakagara makore ane 105, akabereka Enoshi. Seti akagara makore ana 707 shure kwokuberekwa kwaEnoshi, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aSeti akanga ari makore ana 812, akafa. Enoshi wakagara makore 80, akabereka Kenani. Shure kwokuberekwa kwaKenani, Enoshi wakagara makore ana 715, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aEnoshi akanga ari makore ana 805, akafa. Kenani wakagara makore 70, akabereka Maharareri. Shure kwokuberekwa kwaMaharareri, Kenani wakagara makore ana 740, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aKenani akanga ari makore ana 810, akafa. Maharareri wakagara makore ane 65, akabereka Jared. Shure kwokuberekwa kwaJared, Maharareri akagara makore ana 730, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aMaharareri akanga ari makore ana 775, akafa. Jared wakagara makore ane 162, akabereka Enoki. Shure kwokuberekwa kwaEnoki, Jared akagara makore ana 600, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aJared akanga ari makore ana 862, akafa. Enoki wakagara makore 65, akabereka Metusera. Shure kwokuberekwa kwaMetusera, Enoki wakafamba naMwari makore ana 300, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aEnoki akanga ari makore ana 365. Enoki akafamba naMwari akasazovapo, nokuti Mwari wakamutora. Mwari dai vangakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Kana tichiverenga kutangira pavhesi ya1 pana Genesis chapter 5, Bhaibheri riri kutitaurira pamusoro paAdhamu naEvhe, kuchinzi Mwari akavasika murume nomukadzi. Avasika Adhamu naEvhe, vakakomboregwa nechipo chemwanakomana akanga akafanana navo, vakamutumidza zita rinonzi Seti. Chimwe chezvinhu chandiri kuda kuti tione panapa ndechekuti Mwari asika Adhamu naEvhe, akavakomborera nechipo chemwana mukomana akafanana navo. Kana uchiverenga vanhu vose varipo vanga vachitaugwa kubva kuna Adhamu uchidzika Seti, uchiuya kunana Enoshi, kunana Maharareri, vana Kenani, Bhaibheri rotibuditsira kuti vanhu vose varume ava vakanga vachipiwa zvipo zvevana vakomana. Shure kwokupiwa mwana mukomana, waizoita vana vasikana nevamwe vana vakomana, asi vose vaibereka vana vakomana vakanga vakafanana navo. Zvinoreva kuti kudini? Zvinoreva kuti vanhu vose ava vakanga vakafanana pakuonekwa kwavo, nekuti Adhamu akanga akafanana naSeti, Seti wakanga wakafananawo naEnoshi, Enoshi akanga akafanana naKenani, Kenani akanga akafanana naMaharareri. Vose vakanga vakafanana. Chimwe chandinoda kuti tione ndechekuti varume ava vaipiwa vana naMwari pasina zvavakanga vaita. Zvinoreva kuti kudini? Zvinoreva kuti vana chipo chinobva kuna Mwari. Hazvinei nekuti une capacity yekumuchengeta kana yekusamuchengeta, Mwari anongopa vaanoda vana, orega kupawo vamwe vana. Ndosaka muchiona kuti unogona kufamba mukati merengi, woona vanhu vasina pokugara, vanogara mumacardbox, vanotambura, vasina chavanacho, but woona kuti vanhu ivavo vanenge vachitori nevana kana 3 kana 4. Wozoona kuti pane vamwe vanhu vane mari, vane pfuma yakakura, vane capacity yekuchengeta vana, but vanenge vasitorina vana vacho. Saka zvinoreva kuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Hazvinei nekuti iwe waite, hauna input yaungaite pakuti upiwe mwana naMwari, but Mwari anongokupa chipo chemwana. Varume ava vose ava vanga vachitagwapo vane chimwe chinhu chavakafanana vose. Bhaibheri riri kuti varume ava vakararama makore akawanda, vairarama ma930 years, ma912 years, makore akawanda ekuti nhasi uno chero ukadya mwoyo wekamba, chero ukajima, chero ukadya chikafu chakavhenekwa, mu200 hausviki. But varume ava vaipiwa makore mazhinji okurarama naMwari, vachirarama makore akawanda. But chiri kundinetsa ndechekuti pari kutaugwa nhoroondo yavo kubva kuna Adhamu, hapazi kutaugwawo nezvepfuma yavakaakwaya, hapazi kutaugwa even nezvemabasa avakanga vachishanda. Bhaibheri riri kungotaura kuti vakararama, akapiwa chipo chemwanakomana. Shure kwokupiwa mwana, akararama mamwe makore. Shure kwaizvozvo, akaita vanakomana nevanasikana. Apedza izvozvo, akararama mamwe makore, but nhoroondo yavo vose iri kundopera kuchinzi akafa. Zvobva zvandinetsa, zvondipa mubvunzo kuti zvinoreva here kuti pa912 years munhu akatadza kutengawo kana bhara zvaro, kana ngoro, kana mombe, so that zvaizogonawo kurekodhewa kunziwo Enoshi ararama makore akati, wakatengawo mombe dzake, akatengawo ngoro yake, akaitawo stand? But Bible is silent about that. Zvinobva zvanditaurira kuti kudini? Kuti zvimwe zvinhu zvose zvatingamanyidzane nazvo mukati meupenyu, zvatingapambadze nguva tichitsvaka, tichitadza kutsvaga Mwari, hazviverengwi paupenyu hwemunhu. Mwari kana angaverenge, anoverenga zvinhu. Zvisinei nezvatakaacquire pamakore 900 and chakuti varume avakararama, hapataugwi nezvengoro dzavo, hapataugwi nezvezvirei, hapataugwi nezvemombe, hapataugwi nezvembudzi, hapataugwi nezvemastands, but nhoroondo yeupenyu hwavo iri kungondopera vose vachinzi vakafa. Teerera unzwe, munhu waMwari, kana ukasagona kutsvaka Mwari pamazuva ako, nhoroondo yeupenyu hwako inongonopera ichingonzi kwaiva kono umwe murume waigara kwaNembudziya, wakanga achinzi Jokoniya, akararama makore 30, akaroora mudzimai wake Miriam. After aroora Miriam, akapiwa mwanakomana, akapiwa vanasikana. Nhoroondo yangozondopera ichinzi akafa. But chinondifadza nechinondishamisa, Bhaibheri pavhesi ya21 rinotaura nezveumwe murume akanga aberekwa naJared, akanga achinzi Enoch. Pavanhu vose ava, ndiye akararama makore mashoma pavari vose. Enoch haana kukwanisa kusvika 400 years, haana kusvika 900 years. Enoch akararama makore 300 and something years, but Bhaibheri rinotiro Enoch wakafamba naMwari. Pamazuva ake Enoch wakada Mwari, akafamba naye. Pavarume vose vanopera history yavo ichitaura kuti vakafa, but pana Enoki, Bhaibheri haritauri kufa kwake. Rinoti Mwari wakamutora, akamubvisa pakati pevanhu achiri mupenyu. Chandiri kuda kuti titaure nhasi, tiri kuda kutaura pamusoro pemurume anonzi Enoki, akanga asina history yekufamily kwake kana kudzidza kwake. Hapana akanga agona kufamba naMwari. Ukaverenga vakamutangira, vana Adhamu, vana Maharare, vose vakanga vararama makore akawanda, but hapana kana umwe chete akafamba naMwari. But when it comes to Enoch, Bhaibheri rinoti Enoch wakada Mwari, akafamba naye. Asati apiwa chipo chemwanakomana Metusela, Enoki wakagona kuda Mwari. Mushure mekupiwa chipo chemwanakomana, Bhaibheri rinoti Enoki wakawedzera kufamba naMwari. Zvinoreva kuti kudini? Zvinoreva kuti zvinogoneka mukati meupenyu kuti mukati medzinza renyu kana mukati mefamily yenyu kusina kana umwe chete wakamboziva Mwari, iwe unogona kuzviita. Ukatanga kuda Mwari, ukatanga kufamba naMwari, nhoroondo yeupenyu ikachinja. Enoki akanga asina munhu kumusoro kusanganisira nababa vake. Bhaibheri harititauriri pamusoro paJared kunamata kwake, but Enoki iye ndiye woga wakatanga kuzviita. Atanga kuzviita, ndobva ashandura nhoroondo yedzinza rekwake. Teerera unzwe, munhu waMwari, chikonzero Noa akagona kuteerera Mwari, nyika yose yakakonewa kuteerera Mwari, ndechekuti vamwe vose vakanga vari mukati menyika vakanga vasina history yemunhu akanga ateerera Mwari mukati meupenyu hwavo. But Noa, kana ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, rinotitaurira kuti Metusela mwanakomana waEnoki ndiye baba vaNoa. Saka I want to believe kuti Noa pakuzvagwa kwake nekukura kwake, vamwe pavakanga vachitaura history yemadzisekuru avo, vamwe pavakanga vachiratidzana makuva emadzisekuru avo, Noa waitobvunzawo baba vake Metusela kuti, "Koini sekuru vangu vakafa vakavigwepi?" Metusela achitsanangurira Noa, waimutaurira kuti hatina guva rasekuru, nemhaka yekuti sekuru vakadecida kuita the unusual. Sekuru vakadecida kufamba naMwari. Mwari wavakatevera Akavatora vari vapenyu, akaenda navo. Teerera udzwe munhu waMwari, it is possible kuti kusina akambotevera Mwari kudzinza kwenyu, zvigotanga newe, ugoshandura nhoroondo yedzinza. Saka Noa pakukura kwake wakakura achiziva kuti kuna Mwari akafamba nasekuru. Saka paakanga achiparidza meseji mukati menyika, achiudza vanhu kuti ngativakei ngarava, vanhu vakanga vasingazvinzwisisi, vanhu vakanga vasingazvibhilivhi, but Noa waizvibhilivha. Paakanga achitaurira vanhu kuti kuchauya mvura zhinji ichanaya igouraya mhuka navanhu nemiti, vanhu vakanga vachiti hakuna mvura yakambonaya uye hazvifi zvakaitika. Asi kuna Noa waiti nevanhu zvinokoneka, asi naMwari it is possible. Nemhaka yei? Ndine nhoroondo yasekuru vangu vasina kufa vakavigwa, asi vakatogwa vari vapenyu. Saka vamwe vose vakanga vasingazvinzwisisi, but Noa waizvinzwisisa. Nemhaka yei? Nemhaka yaEnoki akanga ateerera Mwari. Teerera unzwe munhu waMwari, dzimwani dzenguva kufamily kwenyu kune zvinonetsa mukati memhuri. Mambozama zvose, mazama n'anga, mazama vaprofita, mazama kuenda kuGhana, mazama kuenda kuNigeria, but teerera unzwe munhu waMwari, tina Mwari anogona. Nemunhu zvingakoneke, asi naMwari it is possible. Zvakakonekwa nen'anga, zvakakonekwa navaprofita, zvakakonekwa nevanhu, Mwari anozvigona. Nemhaka yei? Mwari wakazvigona pana Enoki. Inzwa munhu waMwari, usafunge pamusoro pevanhu vekwenyu. Dambudziko redu, vanhu vazhinji tinofarira kuzvienzanisa nehama dzedu dzakakonewa. Ndosaka uchiona nei kuti munhu kana achida kuita chinhu chake chakaipa, unotanga akombaila history yevanhu vekudzinza kwake vose vakatadza. Kana munhu afunga kuwana vakadzi vazhinji, anonorisecha vanasekuru vake vakanga vane vakadzi vashanu nevakanga vane vakadzi vanomwe, so that anouya kuzojustifya kutadza kwake. But teerera unzwe munhu waMwari, kana uchida kuti zvinhu zvako zvikufambire, usazvienzanise nevakakonewa, zvienzanise nevakagona. Teerera unzwe, vanhu vakawanda kana vachiverenga nyaya yaEnoki vanenge vachiti kwai Enoki akaita lucky, akararama pamazuva chivi pachakanga chisati chakwirira. Saka vanhu vakawanda kana vachitarisa history yaEnoki vanofunga kuti kuna Enoki it was easy, because pamazuva aya pakanga pasina mabhawa, pamazuva aya pakanga pasina mayellowbone, pamazuva aya pakanga pasina zvaveko mazuva ano, zvakanga zvisiko. Vanhu vanofungidzira kuti Enoki pamazuva ake chivi chakanga chisati chasvika pachasvika nhasi. But ndoda kuti uverenge chapter 6 dzaGenesis, dzotitaurira. Isu tanga tiri pachapter 5, but kana uchibva pachapter 6, Bhaibheri rotitaurira kuti Mwari wakazvidemba chaakanga asikira munhu. Nemhaka yei? Chivi chakakwirira kusvikira pakuti Mwari wakazvidemba kuti ndakasikirei munhu, akafunga kuiparadza. The reason why Mwari akaparadza nyika nemurove pamazuva aNoa, it is because chivi chakanga chakwirira. Chiteerera udzo munhu waMwari, kana chivi chakakwirira to an extent yekuti Mwari wakafunga kuparadza nyika, nhasi patiri kuti chakwirira hachisati chasvika palevel yana Enoki. Saka Enoki wakazvigona asina wakanga achikopa. Inzwa munhu waMwari, kana tasvika panyaya yeruponeso, haitsvaki kukopa munhu. Nyaya yeruponeso inotsvaga kuti iwewe uzvimirire uri woga. Nyaya yeruponeso haitsvaki kubvunza munhu, inotsvaga kuti iwewe wega umake a personal decision. Nyaya yeruponeso haiti isusu tiri vemachechi akati. Aa, nyaya yeruponeso inokuudza kuti zvakafanira iwe. Inzwa munhu waMwari, it is possible, zvinogoneka kuti kumusha kwenyu kusina akapinda chechi zvikafamba, iwe unogona kuzviita zvikaita. It is possible, zvinogoneka kuti kumusha kwenyu kusina akambowanikwa zvakanaka akachata, iwe ukatevera Mwari unozviita ukachata. Zvinogoneka kuti kumusha kwenyu kusina akambowana akagara nemukadzi, iwe unogona kuzviita ukagara naye ende zvikatoita. Zvinogoneka kusina graduate kumusha kwenyu, kusina akamboita degree, but iwewe naJesu unogona kuzviita. Zvinogoneka kumusha kwenyu kusina akambopinda chechi, iwe unogona kupinda chechi zvikaita. It is possible. Inoki akazviita zvisina kuitwa nababa vake Jared, zvisina kuitwa naMaharareri, zvisina kuitwa naEnosh, zvisina kuitwa naSeti, but Enoki wakati chero vamwe vasina kuzviita zvichatanga neni. Ende paakazviita wakashandura nhoroondo yedzinza rose. It is possible. It is possible. Zvinogoneka. Tikaenda kuna 2 Kings, madzimambo ekutanga chapter 2, tinosangana noumwe murume akanga akuoneka nyika, akanga ave pedyo nokufa. Rega ndikuudze munhu waMwari, vanhu vakawanda vanofarira kuteerera mashoko omufi. Ndosaka uchiona pamariro vanhu vanonetsana, umwe noumwe anenge achiti ndini ndakapedzisira kutaura navo. Unonzwa munhu achiti ini ndini ndakatopedzisira kutaura navo sekuru, mashoko ekupedzisira vakarayira ini, mashoko ekupedzisira akarayira ini. Saka regedza unzwe mashoko omwe murume akanga oda kufa akurayira mwana wake. 1 Kings chapter 2 verse 1, Bhaibheri rinotiro zvino mazuva aDhavhidhi okufa kwake akaswedera, akarayira Solomoni mwanakomana wake akati, ini ndoenda nenzira yenyika yose, naizvozvo iva nesimba uve murume chaiye. Muripo here vanhu vaMwari? Bhaibheri riri kutiro Solomon, David pamazuva ake anotora mwanakomana wake Solomon omugadzika pasi oti, teerera mwanakomana wangu, ndakukutaurira mashoko okupedzisira, ini ndakuenda kundofa, but chandinoda kuti uite, ndinoda kuti iwewe uve nesimba. Kana wave nesimba uve murume chaiye. Teerera unzwe munhu waMwari, David ari kutiye kuti ugone kuva munhu akasimba, you must be a man. Murume chaiye anoita sei? Vhesi ya3, David anotiye, chengeta zvakarayirwa naJehovha Mwari wako, kuti ufambe nenzira dzake, uchichengeta zvaakatema nemirayiro yake nezvaakatonga nezvipupuriro zvake, sezvakanyorwa pamurayiro waMozisi, kuti ufare pazvose zvaunoita uye kwose kwaunoenda. David ari kuti, Solomon, iwe unofanira kuva nesimba. Kana wave nesimba uve murume chaiye. Asi chinondinetsa naDavid, recipe yaari kupa Solomon haisi yekuva monya rinojima. Recipe yaari kupa Solomon haisi yekuva nemari yakawanda. Recipe yaari kupa Solomon haisi yekugona kuhasla nekungwavha, but ari kuti kana uchida kuva murume chengeta mirayiro yaMwari. Teerera unzwe munhu waMwari, vanhu vakawanda vanomisteka kuva murume. Vanhu vakawanda vanofunga kuti kuva murume kugona kumwa makotsa akawanda. Vanhu vakawanda vanofunga kuti kuva murume kugona kumwa masupa, ndosaka vachiita macompetition ekumwa masupa. Vanhu vakawanda vanofunga kunzi murume kupinda mutoilet yakanzi man kana kuti yakanzi gents. Vanhu vakawanda vanofunga kuti kunzi murume kugona kurova mukadzi nekuva magirlfriends akawanda. But teerera unzwa zvinotaurwa naDavid. Ari kunzi murume chaiye anoonekwa nekugona kuchengeta mirayiro yaMwari. For you to be a man, unofanirwa kumira pamaprinciples aMwari. Teerera utsve, kana uchida kuva murume, teerera Mwari. Murume chaiye anotungamira mhuri yake kugona kunamata Mwari. Murume chaiye anotungamira mhuri yake kugona kunamata. Inzwa munhu waMwari, zvakakonekwa nehama dzako, zvakakonekwa nasekuru vako, zvakakonekwa nababa vako, iwe unogona kuzviita. David ari kuti kuna Solomon, ndogona kunge ndakakundikana, but iwewe handidi kuti ukundikana. Vhesi ya4 ari kuti, kana uchinge wagona kuchengeta mirayiro yaMwari, ndiko kuti Jehovha asimbise shoko rake raakataura pamusoro pangu achiti, kana vana vako vakachenjera panzira dzavo kuti vafambe pamberi pangu nezvokwadi nemwoyo wavo wose uye nemweya wavo wose, ndizvo zvaakataura, hakungashayikwi munhu pachigaro choushe chaIsraeri. David ari kuti, kana iwewe Solomon ukagona kuteerera Jehovha, ukagona kuita zvinodiwa naMwari, kana wazvigona, Mwari haatadzi kuzadzisa mashoko ake. Mwari wedu wakavimbika, Mwari wedu wakatendeka. Zvaakataura kumadzibaba edu ndizvo zvaanotiitira nhasi. Tinonamata Mwari asingashanduki, tinonamata Mwari anoda vanhu, tinonamata Mwari anoropafadza, tinonamata Mwari anokomborera. Ari kuti iye David, kana ukagona kumira pamaprinciples aMwari, Mwari achazadzisa zvaakavimbisa kwandiri. Teerera udzwe munhu waMwari, kana uchida kuti mhuri yako ive yakaropafadzwa, kana uchida kuti vana vako vave vakaropafadzwa, mira pamaprinciples aMwari. Kana ukamira pamaprinciples aMwari, Mwari achamira newe mukati meupenyu. Mwari uchakomborera mhuri yako, Mwari ucharopafadza vana vako. David mashoko ake ndiwo akasimbisa Solomon. Inzwaka munhu waMwari, vanhu vakawanda vanonetseka naSolomon. Solomon is the wisest man, wisest king ever to live on this earth. Hakuna mambo akangwara akararama neachararama anopfuura Solomon. Nemhaka yei? Solomon, the reason why Mwari paanomubvunza kuti kumbira chaunoda, ndinoda ndikupe, Solomon akanga nemaoptions ezvinhu zvakawanda. Aigona kukumbira pfuma, aigona kukumbira kuti agare pachigaro nekusingaperi, aigona kukumbira kuti vana vake varopafadzwe, waigona kuzviita. But the reason why Solomon asina kukumbira zvese izvozvo, it is because baba vake David vakanga vamurayira zvose. David paakarayira Solomon kuchengeta mirayiro yaMwari, Solomon ndopaaka acquire everything zvinodiwa nemunhu mukati meupenyu. Nemhaka yei? Principle yakashandiswa naDavid ndo principle inoshandiswa naJehovha, yekuti kudii? Yekuti seek ye first the kingdom of God and all shall be added unto you. Tsvakai ushe hwaMwari kutanga, zvimwe zvose zvigotevera. Saka chii chakaitwa naDavid? David wakadzidzisa mwana wake kugona kutsvaka umambo hwaMwari. Solomoni paakahuwana, dambudziko rake rakanga risisiri rezvinhu, but dambudziko rake rakanga rave rekuti ndingaite sei kuti ndimaneje zvandiinazvo. Saka Mwari paanoti kuna Solomoni, kumbira zvaunoda, Solomoni akaona kuti zvose ndinazvo, akati, Mwari, ndinokumbira njere. Chinhu choga chandisina injere, zvimwe zvose izvi ndinazvo, but njere dzekugona kuchengetedza zvandinazvo. Mwari akati, wakumbira chinhu chakaoma, asi ndichakupa. Akamupa sezvaakakumbira. Solomoni akava nenjere dzakapinza kupfuura vanhu vose. Nemhaka yei? Wakaita Zvakanga zvisina kumboitwa navamwe. Solomoni wakafunga zvisina kumbofungwa nevamwe. Teerera munzwa, munhu waMwari. Ndati inini mukati meupenyu, it is possible, zvinogoneka kuti Mwari akuitire zvinhu zvausingafungiri mukati meupenyu. Zvinogoneka kuti kana uchinge watsvaka Mwari, ukamusarudza, ukamuwana, Mwari agoshanda newe nemutovo unoshamisa. Panguva ino, munhu waMwari, chandiri kuda kukukokera kwachiri ndechekuti tsvaka Mwari pamazuva ako. Tsvaka Mwari pamazuva aupenyu hwako. Tsvaka Mwari pamazuva aupenyu hwako. Koka Mwari vapinde mukati meupenyu hwako. Invite God mukati memhuri yako. Invite God mukati mebasa rako. Invite God mukati mefamily yako. Mwari agoshanda newe. Mwari agoita zvikuru. Hazvinei kuti kumusha kwenyu hakuna anonamata. Hazvinei kuti kwaunobva munoita zvemudzimu nemashavi. Hazvinei kuti wakaberekwa uri mukati mebarika. Hazvinei kuti hauna kudzidza, but kana ukatsvaka Mwari, Mwari uchaita zvaasina kumboita navamwe. Nevanhu hazvigoneke, but naMwari zvinogoneka. Ndoda kunamata panguva dzino. Ndoda kunamata nevanhu vanoti, "Mwari, inini ndanga ndisati ndambokuzamai mukati meupenyu hwangu. Handina history kumhuri kwedu yemunhu akambonamata zvikafamba. Ah, handina history yacho, but Mwari, panguva dzino inini ndanzwisisa kuti zvinogona kutanga neni ndikashandura nhoroondo yose yevanhu vekumusha kwedu. Zvinogona kutanga neni ndikashandura nhoroondo yedzinza rose." Unoti, "Inini Mwari, pindai mukati meupenyu hwangu, mushande neni." Kana uriwo munamato wako panguva dzino, simudza ruoko apo tinonamata. Simudza ruoko rwako uri pauri papo, tiwane nguva yekunamata. Ngatinamatei. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai nekuti mwe muri Mwari anoshamisa. Ichokwadi, Jehovha, mukati meupenyu zvinosiyana. Tarisaiwo hama dzangu idzo dzisina nhoroondo mukati meupenyu yevanhu vakambonamata kudzinza ravo, dzisina nhoroondo yevanhu vakambobudirira mukati meupenyu. Zvakatooma mukati medzimhuri dzavo. Vamwe vakatoudziwa kuti kana wawanikwa usambozame kuchata, nokuti vose vakazvizama zvakaramba, zvakatokona. But Mwari, nekuda kwemeseji yezuva ranhasi, isaiwo tariro mavari. Imi Mwari, muitange navo patsva, vakugamuchirei mukati meupenyu, muite zvisati zvakamboitika, because tinoziva, Mwari, kuti nevanhu hazvigoneki, but nemwi Jesu zvinogoneka. Chitiitirai zvakanaka mukati mekufamba, mukati mekutsvaka nemukati mekurarama. Imi Mwari, mutiropafadze, mutikomborere, nekuti tanamata muzita renyu inogara nekusingaperi. Amen. Uyayi mudzimu mutsvene. Zadzai moyo wangu. Uyaiwo zvino pano. Zadzai moyo wangu. Uyai, zadzai, Jesu nemudza wenyu. Uyaiwo zvino pano. Umchinjiko ubofu neurombo handidi chimwe chiro asiru ponesoro ndosimbi rakunemwi Iyo nyenye nyeye pakalvari ndinofu gama pasi mundipo Onese neseini Jesu ndokuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura ndinozo kuchenura Ndosimbira simbi Ndosimbira rakunemwi Iyo nyenye nyeye pakalvari ndinofu gama pasi mundipo neseini Ndapa ndapazve sekunemwi Zviro zviro zvese zvepasi moyo zve nemuwiri uwewe Wenyu narini Ndosimbira simbi Ndosimbira rakunemwi Iyo nyenye Iyo nyenye pakalvari ndinopfu Ndino kama pasi mundipo neseini Ndosimbira simbi Ndosimbira rakunemwi Mune mune Zvitsidzo zvitsidzo zvenyu Zvino zvinondarapwa ini Nemaropa neropa Iro raKristu Ndosimbira simbi Ndosimbira rakunemwi Iyo nyenye Iyo nyenye pakalvari Ndino ndinopfu Ndino kama pasi mundipo neseini Jesu ari kuuya moyo wangu wazara Zvino zvinonda kachenurwa Mbiri kuna Jehovha Ndosimbira simbi Ndosimbira rakunemwi Iyo nyenye Iyo nyenye pakalvari Ndino ndinopfu Ndino kama pasi mundipo neseini Jesu Jesu ari kuuya moyo wangu wazara Zvino zvinonda kachenurwa mbiri kuna Jehovha Ndosimbira simbi Ndosimbira rakunemwi Iyo nyenye Iyo nyenye pakalvari Ndino ndinopfu Pfugama pasi mundipo neseini Ndosimbira simbi Ndosimbira rakunemwi